Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Angana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tashanya kuchitungwisa kuUnity E uko kune mukomana afamba mbiri yekunze ari kumira nemusoro. Tanosangana namai vake vatiri kuda kuti vatitsanangurire dambudziko iri kuti chii chiri kuitika pamwanakomana wavo uye rubatsiro rwavari kutsvaga rubatsiro rwakaita sei. Panguva ino regai titaure naamai vacho tinzwe kuti dambudziko iri chii chiri kumboitika. Adi zvenyu amai Mushonga, tashanya nhasi kunoku kuchitungwisa tanzwa kuti mune dambudziko riri kusangana nemwanakomana. Ndaikumbirawo kuti mutitsanangurire kuti dambudziko riri kusangana nemwana idambudziko rei uye zvakatanga sei. Aiwa ndizvozvo. Mwana wangu komana ndiye gotwe rangu. Mwana komana uyu ndakafonerwa chinzizvo ari kurasika njigere ndauya ndakawana fosho ari kurasika njigere tikamutora tikaenda naye kuhospital nemapurisa akanobayiwa dhokta akati zvapana chiripo bhatadzoka saka tauya paye ndakaona kuti ari kuramba achiita continuous ndokumira nemusoro anga ari kubhindura bhatatande kuharare kune vanhu vakawanda vanokwanisa kutibetsera takai muno takafamba tichifamba patanzwa taenda saka pana vamwe mai vakatozombosangana neni ndakamira ndakatarisa mwana uyu zvikanzi mwana uyu ndewenyu ndikati mwana uyu ndewangu zvikanzi mwana uyu pana baba wakafura pana pane zuro vakati mwana uyu imhepo chete iripo yandinokwanisa kuti ndinokwanisa kuibvisa ndikati ndevekupi vakabva vandidirecta indakabva ndamhanya kuna baba veve ndasvika nemwana wangu takasvika toti svondo mwana ari kurapwa repiri retatu rechina hatumanzi bataona kuti aiwa hapana chenji iri kuitika ini ndabva ndaregedza manda kufamba mumwe ndichingoenda saka chakazondishamisa ndechekuti mwana uyu handakunyatsonzwisisa zvaakuitika paari ndakamutsvagira imba kwamurape uko kupfuura togeti saka mwana uyu chaindishamisa ndechekuti mwana uyu taiti tikaenda tikarara mangwana kuseni 5 o'clock aimuka vanomuona ari pagedhi pen'anga iyaya handiti saka zvinhu izvi zvakapinda munzeve dzangu ende ndikaona kuti izvo ndo zviri kuitika ndakazoendera n'anga iya ndikanoibvunza ndikati handisi kuziva mwana uyu zvaari kuya panapa ari kusenza pano here kuti izvo muri kumurapa vakanditizvo mwananyu atitombozivikana kasi ndabvunza mukomana andivhurira gedhi kuti T1 ambosvika pane here zvikanzi abuda pana pamanje anditi kasi sekuru avakaramba kuti izvo mwana wenyu uyu kakare takamuona panapa ndikati alright ndakadzokera mukadzi uyu akandiudza kuti akandirefeya uko ndikati iwe shamwari inatsonyatsonzwisa pamusaka pababa chii chiri kuitika nemwana wangu mukadzi akandituka akandiudza kuti izvo mechamusingazivi kuti moni nyambopori indakabva ndaneta ndagara ndiri kufamba mva ndaenda kupolisi paipe mapurisa vakati iyi nyaya yezedu ndeyakansela ndakaenda kuna kansela uyu ndikamutaurira matangira akaita nyaya kansela akati ndichazokufonerai kuma2 o'clock saka 2 o'clock dzakakwana past 2 mva ndafonera kansela kuti ko kansela wapapi zvikana kansela iwa ndichakufonerai kansela hana kundifonera saka manheru ndichinotenga muriwo handiti ndakazoonekwa namai vaive vakandidedza vakanditi zvo imimi pane munhu wamakaudza soso ndikati handina munhu wandakaudza kasi ndakaudza kansela mai avakandituka vakandiudza kuti manje kana mufoti munonyanyopfuura munozvinyepera ende mune jelasi muchiona vanhu vari kubudirira indakabva ndaita noway ini ndakabva ndaita kuve mutete kuti alright kana kansela atadza kundimirira nyaya iyi inini ndiri ndega ndiri 1 handina kana murume mwana uyu hapana kana chicho anokwanisa kundibetsera handina ndakabva ndashandoita sei saka ndiri kungofamba kuregedza handiregedzi saka mwana wangu akazotumwa musi handiti akamira nemusoro parodi pabhi apo ini ndiri kufamba ndiri kubva kwamakoni handiti ndakamira ndikabata musana zvikanzi namwe mai imi munomira nani kurovai ndikati ndo mwana wangu zvikanzi mwana wenyu ndakabva ndapuwa namba idzodzi zvikanzi izvozvi namba idzi zamai kufona ndikati mufunge izvozvi handina kana chekubata ndikutonhonga zvigubhu kuti ndione kurama nemwana uyu handina kana chekubata ndo mamiriro akaita nyaya yachona kudzikana ndazofona kuno kuti izvo ndikukumbira uriyamuro pamusaka pemwana wangu ndikukumbira uriyamuro mwana wangu ari kumira nemusoro 2 years munhu achimira nemusoro handifoti nyore ezvino anoti paanorara anokumbira mapen easy paanorara pese anokumbira pen easy anozora sauti mutsipa wake kuratidza kuti ari kurwadziwa mwana ari kurwadziwa nguva yareba
ndikudzorerei kumashure mama. Mwana uyu mwana wekutanga ndogotwe rangu. Alright. Matanonzi Tawanda. Anonzi Tawanda Mshonga. Matsanangura kumashure ko mukati makanga musingagare naye. Kwa aigara ikoko aigara nani? Aigara nambuya vake. Kasanga ende zvake pake panga chiloja semunhu ane mudzimai nevana vake vaviri. Alright. Kureva kuti dambudziko iri rakazotanga akura. Manje apa. Okay. Akanga ava nemakore mangani pakatanga dambudziko? Handigona kurivhesa apa ane 34 years. Saka mino minus 2 years minoti ichi 32. Ndanzwa muri kutsanangura muchiti zvonizvo akatanga atova nemukadzi nevana vaviri. Ko makambotaura here nemukadzi wake kuti munzwe kuti iye ndiye aigara nemwanakomana wenyu Tawanda uyu handiti kuti dambudziko iri zvakatanga sei muchivinzwa nekusaidhi remuroora? Chakaita pamuroora dambudziko iri chitanga akatanga nekurova mukadzi mumba, noizi yakatangira mumba. Handikuzvona kudzikana vabereki ndazofonerwa nemusikana kuti mama marovero ari kuita mwana wevanhuka achauraya mwana wevanhu. Handiti saka kudzikana vabereki vakadhiraivha kuenda bhindura kunotora mwana wavo. Handitika kuona kuti vabereki vakabva vaonotizvo inini tingaurayirwa mwana ende for sure. Handiti ndo mamirira zvakazoita saka ndakabva ndatadza kana kuti ndingataure nemuroora ende pari zvino nanhasi havatombobvumidzi kuti titaure nemuroora toa ndichatotaura naye nemuroora. Muroora vakatomutora vakatomuendesa kuchivhu kupurazi kwavo. Saka dambudziko iri ratanga sekutaura kwamaita kuti aigara nambuya zvinorema kuti munhu wezera iroro abatsire dambudziko rakadaiwo. So makazonzwa nani imimi kuti mukomana kunoku ndo zvaakuita? Pane mwana wehanzvadzi yangu anogara ikoko kumaraini ikoko kwana mbuya. Handiti ndiakafonera mwana wangu musikana kuno kuHarare. Mwana wangu musikana kuno kuHarare kwakuchizofonera inini manje ndandiri kuZambia. Ndo pandakazvinzwa, ndo pandakakwira mva ndauya. Matsanangura futi mukati makaenda kuchipatara, asi kuchipatara havana zvavakaona. Vakati zvese zvanga zviri right ndizvozvo? Ndizvozvo. Ko ndiri kuona makasunga dhuku, makambofambo here zvichidana kuchechi kana kuchii? Havanawo here tsanangudzo dzavanokupai ikoko? Tsanangudzo pandafamba pese vanonditi ingozi, vanonditi baba vacho vakaromba. Handiti saka ingozi urombwa ndo zvandinofamba ndichiudzwa mandinofamba mese. Kufamba ndiri kufamba mumapostori ndinoenda chaizvo. Nhasi uno baba vacho ava vari kunzi vakaromba varipi? Vakashaya kare. Asi imimi makatarisa kugarisana kwamaiita navo, vaiva munhu here anobata-bata? Ini ndinganyepe mwana uyu handina kugara nababa vacho. Handitika mwana wandakangoitawo nababa vacho zvekuti handinambogara navo. Zvekuti hamutozive kuti aiva munhu aiita zvemishonga here kana kuti? Handitozivi. Dambudziko raitika iri sekutaura kwamuri kuita kuti hamuna kumbobvira mawana mukana wekugara nababa vake. Ko iye makambodzokera naye here kumusha kwake mukanoti veduwe mwana uyu mwana wenyu taita dambudziko rakadaiwo, so ngationere pamwe chete? Uye vakati chii iwo? Hongu kumusha ndakaenda kwavo. Kumusha kwavo kuna munhu mupenyu wandingataura kuti kune munhu mupenyu. Kwakasara baba mukuru vacho chinongoriwo chiremawo, hachinowo mukadzi, hachinowo mwana, hachinongogarawo mudongo remunin'ina iroro risina kana marata. Kozoti kune mwana wemukoma wakewo ndiye anenge ari naniwo zvake, anongosenzawo kumaChina kwamusami uku, but ndizvo mukoma wake handiti ane pfungwa dzakakwana nezvese. Ari kuSouth Africa handiti ari anamata kwamakandiwa, saka kuno kukumba kwaHarare haatsiki. Kana chitoya anongoflya oenda zvake kupi kwambuya vake. Saka kuno kwahatombo hapana kana anotombomuziva. Asi makambada here kumbozvitsvaga kuti nei mwanakomana uyu asingatsike kunoku asi achienda kwambuya vake? Munoziva ukarwarirwa
pfungwa hadzimbodhonzeke ende futi handaikwanisa nemotizvo pandaikwanisa kupinda napo ndaandisina. Iye mwana uyu muzukuru uyu mwana womukoma wake ndo munhu wandandakazemberana naye mese mandanchifamba mese achindidirecta tichitaudzana handitika. Saka zvakazoita sepa 3 weeks ago kune kumupostori akatizvo huyai nemwana nehama yake, iye handikwanisi kumutora, handimbomugoni zvachose. Huyai nehama yake tisota mhepo itaure paari tinzwe kuti tozvifambisa sei. Ndakamufonera handitika kubva musi anambozikwanisa kutaura neni kusvika nanhasi handimukuzviona, saka ndinongori ndega. Ndanzwa mati makamutsvagira imba. Makamutsvagira imba kupi? Kwamurape kupfuura togeti apo pakati peRoma netogeti apo pane chikoro chiri papo. Saka kumba uku aitariswa nani? Hapana chaasingagoni kuita. Kubika anogona, chaasingaita hake kuwacha. Kugeza anogona kuita 2 weeks asingagezi handiti, but achinja hembe every day handiti. Hembe anochinja 2-3 pazuva sezvo dziri pawaya kudai, achitouya izvo anongosvika chikuchinja hembe achipfeka achienda. But kugeza anogona kuita 2 weeks asingagezi. Ozoita nguva yanopota achingogeza zvake every day. Ndanzwa muchiti mukomana uyu akanga ava munhu anga violent, airova mukadzi, aiita sei. Asi imimi saamai vemwana, ukama hwenyu naye hwakamira sei? Munogona here kutogarisana apa mugozotaura nyaya? Hatina nyaya tinotaura tese. 2 minutes yekuti akataura chekuti ukati watikudi pakati papoto kudira rafu kana kutokudira mbama chero zvaafunga kuita. Saka ndiri mubereki handiti ndongonoti zvomwana wangu kurwara. Ndanzwa muchitsanangura muchiti pane n'anga yakati zvonizvoni inini dambudziko iri ndokwanisa kuribatsira handiti, muchibva mamutakura muchibva maenda naye ikoko. N'anga iyi ndovimba kuti panogarwa matare, otsanangura kuti aiwa inini ndaona chakati nechakati nechakati nechakati. Iyo yaiti chii? Okay, inini since ndakaberekwa ndinambofera ndakaenda kun'anga, ndon'anga yandakatanga kuenda iyoyo. Kasi zvinonzi kugara matare izvi haina, havana mbogara matare handiti. Takangopindawo pagedhi, tapinda pagedhi bva tasvika, bva ndavhunzwa, bva ndangotsanangurawo kurwara kuri kuita chi, kuri kuita mwana, abva atanga kungomushandirawo zvakadaro. Saka matare hatina. Chii chakaita kuti imimi munhu angouya uye ati ndinorapa muve neruvimbo rwekuti dambudziko iri anoripedza? Kurwara kwomwana uyu zvasvitika, izvo zvindatombosimba, zvakaoma, ndairara ndakagara handiti, kana asati apinda mumba ndasingakwanisi kana kurara handiti. Saka munhu wese aingondiudza pekuti pari kurapa ndaingoenda semunhu atambura. Muchizonzwa kuti mwana wenyu haachabva pamba pen'anga iyeye, makadzokera handiti. N'anga iyi yakapa zvikonzero zvei zvaita kuti Tawanda aramba achidzokera pamba payo, imimi muchiti kubatsira kwake kunenge kwaperera pano? N'anga iyi ndakasvika ndikagogodza pagedhi, pakabuda mukomana. Ndikamubvunza kuti T1 ambosvika pane here, zvikanzi T1 abuda manje handitika. Ndikati dedza sekuru. Sekuru abva auya, ndakaramba ndakamira pagedhi. Ndibva ndavhunza ndikati ko nhai sekuru, T1 uyu panopamba panapa muri kumurapa here kana kuti anoshanda pano? N'anga yakaramba ikati T1 takapedzera kumuona pano kare atitombozivi nezvaT1 panapa. Ndo mataura yakandiita n'anga. Ini mbva ndasiya ndadhirowa question mark ndikati nga mbva ndabva. Ko iye T1 handisingazive kuti muri kuti hamuna nyaya dzinoenda kure, makambotaura naye here kuti iwewe T1 chii chiri kuti urambe uchidzokera kumba kwasekura? Zvaanoita T1 uyu kana atanga kupenga handiti, anotanga kutaura munondirambidza, ndo anogona chichi achipidiguka chidididi. Saka handizivi kuti ndingati kudii mazvona. Antopenga achitaura zita remurume iyi mazvona. Saka oro apa papa pangu apa akabva ikoko kumba kwen'anga ikoko kune tsvimbo, akauya pamba
asvika pamba indandabata machire kuda kuti ndiende kuchechi. Ndakamuti ande kuchechi mwanangu. Takafamba. Inini atifamba neroad ndifamba nekuku. Nemoti pa road tichienda kunokwira malifts kuenda kuchechi. Anditika pakona. Ini ndakati ndichingoti nzve pakona. Akandirova netsvimbo iyoyo apa kunditi bo zvekuti ndakaenda nangozara ropa kuchechi kwachona ikoko. Anditi saka oro kubvira musandorova netsvimbo iyoyo ipapa pana nhasi. Amino zviri kungoitika. Alright. Tabva kwasekuru ava handiti imimi semubereki muri kuona dambudziko rokusangana nemwana mune kumwe here kwamakambozoedza kunotsvaga rubatsiro kuti weduwe wene dambudziko iri ndine mwana wangu rakatanga so asi pana sekuru vakamboti vari kumubatsira mwana wangu haachabve kumba ikoko ndaikumbirawo kuti mundivhenekerewo kana muchiona mumweya kuti zvii zvakaitika zvinoita kuti mukomana aramba achidzokera kumba. Inini ndakaenda kubva ipapo ndakabva ndatanga kuenda mumapostura handitika. Saka ndakaenda pane madzibaba ndikavataura ndikati madzibaba ini ndiri kukumbirawo kutizvo dema ndidimburawo tambo yemwana wangu ari kuenda uku kun'anga uku handitika. Madzibaba vakataura kuti ko imimi chinokutyisa ichi ingoitei go back to center ngaabayiwe. Saka inini kutya kuti ndigoziva kuti bhokisi iro ndini nhamo iri papo nemoti ari padhuze munhuyu handitika ngoma iri kurirapo ndini ndazviita ndakanzwa mwoyo wangu uchindirambira ndikati mhino zvake namwari wake. Saka hamuna futi kumwe kwamakazomboenda kusirikana kwema-go back to center kwekungoti tambo yeidamburo? Kuenda ndiri kuenda mwanangu. Aiwa kuenda handisi kugara ndiri kuenda. Asi pane change here muchitarisa kubva pakatanga dambudziko iriri nekufamba kwamuri kuita pane zviri kuchinja here? Pakambochinja pamashurapo akamborapwa nevamwe madzibaba ekwamurewo. Madzibaba ekwamurewo vakanditizvo mwana wemusafari kuti apora haana kupora. Handiti munofanira kuti moya uchimutorera munamato ende foshwa ndaikwira nchotora munamato ndichikwira nchotora munamato handiti. Saka time yavakanditizvo ngachiuya iye ndimbomuyeresa ini kana sendi ndakabva ndarishayiri kuti ndikwire ndiende naye handiti ndopazvakabva zvadzoka moto svika nanhasi. Ndokwachona kwakamboita change ikoko. Matsaura mukati Tawanda anga ani vana 2 vana ava varipi nasuni? Vana ava kwambuya vavo vari kwambuya vavo vakwamai. Saka vanombopota here vachiuyawo kunoku kuti vazoona mbuya vachionawo baba wavo? Iwo baba wacho ndowanoenda ikoko kunyanya paainyanya kupenga stereke achinyanya kuita mastairi ake chaiche anoenda ikoko. Zvichireva kuti munhu anotomborizina kuti aiwa inini ndine vana vangu rega ndikwire ndiende ndinoona vana vangu. Aiwa izvozvi chero akai muchitaura naye kudai so chero saka muchizoona kuti madhokuta anoshaya kuti mwana anorwara chi hapana nyaya yanorasika. Paanombouya ipapo mama makambowanire nguva yekuti mwanangu chimbogara apa iwewe ndiudze nei uchifarira kumira nemusoro? Inini handigoni kana kutotaura naye nemoti ini ndikataura naye chete yowe inongori hondo handiti inongori hondo. Anondiudza kuti izvo mungandirambidze kutsiga nyika inini ndotadza nekutsiga nyika. Iye anoti kutsiga nyika kuisa musoro pasi ati mungandirambidze kutsiga nyika. Umwe musi ndakamuona ari padombo riri pamatombo akavirikidzanisa handitika ndakaona ari pamusoro pedombo ndakambenge ndakambomusunga necheni iri momo handitika akamira necheni idzodzo dzinorema but anga akaisa musoro pasi pamusoro pematombo ipapo akaisa makumbo mudenga. Saka inini handikwanisi kuti ndingakwanise kana kutaura naye. Ndinoziva kuti mama munenge mune moyo wekuti mwana wangu munonzwa sei muchiona mwana wenyu masvika pamashops akamira nemusoro saamai vakabereka munonzwawo sei? Ndingati ndabva kumaya vazotaura neni yekuti izvo ndabva kansela maya vazondibvunza kuti ningi makataura kuna nimba ndataura ndikati zvayo ndakaenda kuna kansela chichichi handitika. Maya vakati ini ndaenda kun'anga ndaitaurira kuti zvemuda kuya nemapurisa pano handitika. Kubva musi iwoyo pangoita 2 days
kubva musi iyoyo zvaanga akuita zvacho ndakaridza mhere umwe musi pamashops anga akuti akamira nemusoro oita zvekufonyoka handigoni kutaura zvaaita ndakaridza mhere umwe musi pamashop ndopandakati yo muisei pacheni mwana akuvara mazvaona umwe musi akapinda mumba machidzadzarika nekuneta nezvaanenge anga akuita zvezvekugwinwa zvezvi handikuzviona handigoni kutaura kudzika ndakatsvaga vakomana vakambomusunga but still necheni idzodzo aienda chete aifamba chifamba achienda nadzo dzika ndakazonobviswa nevamaoko rodhiko kokoko. Saka makatarisa dambudziko iri mama, munofunga kuti dambudziko iri zvichida amai ava vakambokudirectai kumurume uyu vanoshanda vese nababa ava kuramba kuchenda Tawanda? Ini handidaro. Mai ava mhinduro dzavakandipindura vakanditi inini ndini ndakabikira mudzimu womurume uya handiti saka kuti nditi vanoshanda pamwe chete kuti nditi chi ipapo zvangu kwete kasi ivo vakanditi inini munoda kunyepera munhu mune jealousy nemunhu ini ndinakabikira mudzimu womurume uya mudzimu wake mudzimu chaiwo ini pandangonyararo zvangu handina chandakataura nawo. Ko pamati vaikushaudhirei? Vaindishaudhira kuti imimi mune jealousy rekuti mungati mwana wenyu ari kushandiswa nanhingi mune jealousy nemuti maunoti atenga motikari abudirira saka makuita jealousy rekuti izvo mwana wenyu ari kushandiswa neiyeyuyu munofa kuti mwana wenyu anopora mwana nyamboporimi hamboporimi ndikataiwa mai imimi kake chitatu muchitaurira kuti izvo mwana wangu apori zvikanzi kokunyepa handiti ini bva ndafamba ndabva muti ndakaonoti ini handina simba nazvo. Asi tichitarisa mama sekuru vamuri kuti vakanga vachivati vanomubatsira pane vanhu here vanonge vakazarawo kuratidza kuti no apa pane mubatsira aripo? Hongu vanhu taimbosvikawo takati zvichireva kuti kune vanobatsira vachipora ndizvozvo. Saka mama nhasi unoyu rubatsiro rwamuri kutsvaga imimi rubatsiro rwakaita sei? Ini ndiri kukumbirawo kuti mwana wangu ndibetsererwewo mwana wangu apore nemoti haizi nyore kuti munhu anomira nemusoro kwe2 years anozove munhu wei ende nyama dzake zvine dzaibva kana iri chii kana chiri chii ndiri kukumbira kuti izvo mwana wangu denda wana ndisunungurirawo mwana wangu. Rubatsiro urwu muri kurutsvaga kubva kupi? Kune vechechi dzemweya here kana kuti kune vechivanhu vanoti isusu dambudziko iri tinoripedza? Inini ndini ndiri kurwarirwa, inini munhu anokwanisa bedzi kundibetserera mwana wangu handiti ndinoda, anokwanisa kundibetserera mwana wangu ndinoda. Ndoda kubetserwa mwana wangu handichasarudza nemotizvo hapana pandisina kubata. Mama mataura mukati Tawanda last born, ko vamwe tu vari pamberi pake apapa vari kuitawo sei kuti vabatiridze padambudziko raTawanda? Kuita sei kokuita sei? Ezin kuti mamunofamba dzimweni dzenguva pamwe munodawo mari, munodawo zvakasiyana siyana, vane ruoko here rwavari kuisa kuti mama sekuti ndimi muri kufamba nemukomana chimboi mari iyi batsirikanai, kana kuti mama ndinewo kwandanzwa kwakati kwandofunga kuti ndikaenda nemukomana pamwe anobatsirika, vanomboisawo here ruoko rwakadaro rwokubatsira? Nyaya iri kuita ini vana vangu havana mari yakawanda handiti panongowanikwawo mari yekungotengawo upfu mama weka $20 ikotengawo chikafu mumba ndo zvinongoripo. Ende futi uyu Tawanda handitika haazi wababa wevavava handiti ava vari vega handiti uyu Tawanda ari ega hatibukuzvona ndo mamiriro azvo. Kasi mari yekudya hayo vanondipa kasi kuti ndizowana kana mari iri extra kuti zvoro kuti semazuva akapera ndaiti kumutakura kuenda naye kumasowe ndototsvaga chimotikari ndototsvaga vakomana vobata toisa motikari handitika handiiwani. Ndo pandakazotanga kunonga zvigubhu ndikati pandinotekesa zvigubhu paipei ndotsvaga motikari ndotakura mwana wangu ndoenda naye kwandinendedi ndichienda naye.
Mama, ndanzwa muchitaura muchiti maishanda kuZambia. Dambudziko iri ndo rakakudzora here kuti muzosvika pakuti maakuita upenyu hwekuti munoti ndiri kurarama nekunonga zvigubhu? Ichocho chokwadi, zvekuti kana poto yandakasiya ndakabikira sadza chaiyo handina kutozombodzokera kunoisuka svikira nanhasi ndiri muno. Mane nguva yakareba sei mabva kuZambia? Dzato 2 years. Mama, vanoda kukubatai kuti vauye vabatiridze padambudziko riri kusangana naTawanda rekuti anomira nemusoro. Vanokubatai papi? Munowanika kupi? Ini ndowanikwa ipo pano ndo pandendiri. Pamba mundogara mumapostori. Mapostori kwaSeke kuUnity H, mumapostora emigomo avemangongongo ndo mandinogara. Zvekuti dambudziko iriri rava dambudziko rere kuti munhu akasvika zvichida pamwe vamwe vanogona kurasika vari munzira kuuya vakatsanangura kuti no toda kuenda kumba kuna mama vane mwanakomana ari kunze ari kumira nemusoro, vanosvika here? Vachisvika pabasi stop vachingoona vanhu vanotengesa muriwo vaya kuti toda kusvika kumba kwamai vaT1 anomira nemusoro, aiwa vanongoudzwa kuti nangai neroad endai mapostori. Imo mapostori okay, munhu wese chero akasvika kuD chero akasvika kuK hello kupi mwana unomira nemusoro vanomuziva. Motengo yareba. Mama, kune vamwe vanogona kuda kushandisa mafoni zvichida pamwe vanenge vada kutaura nemi vachinzwa kuti dambudziko raTawanda rakambomira sei kana kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwaTawanda kuti azenge achimira nemusoro. Vanokubatai panhamba dzipi? Ino anondibata pa 078 131085. Pane pandoda kuti munyatsosimbisa mama, mati iko zvino masununguka kutambira rubatsiro runobva kumunhu wese zvichida angava ichechi yemweya kana kuti angava ari munhu wechivanhu, as long as ati anogona kubatsira dambudziko iri richipfuura, masununguka kutambira rubatsiro irworwo, ndizvozvo? Hongu. Maita basa mama nenguva yandataura nemi muchinditsanangurirawo dambudziko riri kusangana naTawanda. Ndine chivimbo chekuti pavanhu vari kuona vatiri kutaura navo zuva ranhasi vachava vachiisawo ruoko kuti Tawanda anga achibatsirwa. Kana iri mhepo sekutaura kuri kuitwa nevanhu vemachechi emweya nevechivanhu, mhepo iyi paWani anogona kuigadzirisa ichidzokera kwairi kubva. Amen. Muri yeZimbabwe tiri kuno kuUnity H kuchitungwiza kunonzi kumapostori kune vaya vanoita zvekukoma mapoto nekugadzira zvakasiyana siyana midziyo nemarata. Kune mwanakomana ariko, mwana wamai mushonga anonzi Tawanda, ari kusangana nedambudziko rekuti ari kumira nemusoro. Ava ne2 years achimira nemusoro. Amai vacho vari kunetseka nekuti vane mwoyo wekubereka kuti mwana wangu wandakabereka zvakanaka akatoitawo mhuri yake ane vana vaviri, chii chamubata zuva ranhasi kuti ange achimira nemusoro? Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere. Ndakamirira Zim News Beat. Tinoda kungokutendai nekuti tevera kwamunoita maprograms ese atinoisa, tichiramba tichingokukurudzirai kuti subscribe, like nekushare. Ndichitendawo naElizabeth akatibatira kamera muzuva ranhasi. Tinoti chisarai.